Achipikiwe. Isha achipikiwe ichi. Achipikiwe. Taura tinzwe. Watipa chibata utsananguri. Achipikiwe achibvi. Achibvi. Saka unotangira papi chisingaipinde ichi kadi ichi. Ichi zvese. Achibvi. Nechera kuita. Chipi ichi. Kata yela chibvi. Kata yela chibvi saka papa chibvi. Ichi. Oi. Noiba. Akomana kuto. Ayisi inyenyere. Minyenya kai. Inyenyere kakura kudaviro. Sistema. Akabadzana kakutama ndikane. Doko komwana tikokuzochera. Kama zosikanga ngope kadishike kuisa zvemi. Iro nakutsemuka iro. Iro hombe kaisi. Patira kuvurikira muzhira zvei. Bate. Isso, oh, muregerei. Manyenya, au. Manyenya, au. Manyenya. What's back, babe? Ayo, One of my uncle. Mukaka wa Manyenya nzuru baba. Mamba wandapi? Izvi mudzizvi. Ndo mamba. Saka ukaisa paganda na baba. Izvi. Kuwa zotiudza izvo zvizei kukandaenda vapwa. Saka chii chinokunakisa pakuchera Manyenya? Taurisa yapedo naye. Tawanengo paunouya kuManyenya unouya uchitoda kuwana akawanda sei? Bhaketi. Saka bhaketi mola mazuva mangani? Vhiki muchidla Manyenya. Moenda nawo kuchikoro? Aiwa. Ndizvi. Ukambosekwa? Unongotya kusekwa chete? Kana vasingakusekei? Manyenya changa runaka wanika matavi. Tarikidza timboenda apo. Yauradzwa rwatisi. Nyenya, bata isagara imwaradzi. Uya itoni. Tawana sofa. Ani. Opa, wanidere. Nengapera. Una tumwe tutiki. Bati papa nonga uyo papa ni akati kurei. Tambo mawana saka futi mwana mama. Izvi zvimurazviravira tokonayama. Tatoka futi? Ndazviravira? Nanangoti zabuya changamire ndio walikende tosora ndiri kuManyenya. Haizi. Ndikatirabadza ndikandichera ndibuma wani. Si ndiri kushayiwa wini. Unorapa kumwana. Vanokora kukata pano apa. Parusha kada Manyenya. Hii pandadiga ini ndadiga apa ndashava Nyenya uya ndikawana Nyenya. Gaisi. Mona zvichibuda were izvozvo. Papa ndakura papa. Ipapo nokwara. Ipapa exactly. Ini ndio wakusoda guys. Kana bana ndichitochera. Muti winza pa wana.
Mamayo. Milan Bochela Ottoman. Beside Manyenya Essie. Here. Yes, Baba Gramazona, Baba also. That's all. Who is our Nyenya? Oh, and that's what was. But not sit away because you. So no one can much. I did piece of the chica. The chica saying, oh, crazy. Don't do Tangrasi. But by some grab at the digit. Hello. Look, you go. So. How can I wish that vaGogo said this one will in Yama, which is a Tangama. Funny, we always have make with it. Oh, look at this. Oh, a funny around down a friend of it. Oh, we are showing. Some bad that day. Nzvimbo ino ndinowanikwa Manyenya. Takaziviswa kuburikidza naGogo. Manyenya tinotanga edu kumatya kubva nhasi. Tangoti isusu kubva tichikura tangodya Manyenya iwaya. Takangokura tichingoziva uchinzi chikafu chimwe chinonaka. Manyenya achona iwaya. Saka tabva tangojaira kuti Manyenya ndochikafu chimwe chakanaka. Uye kuti tizoziva kuti nzvimbo inei vanaGogo vatanga vachigara paNavhata pamira. Oh, ndokuNavhata. Ndokwavakakura vachigara ikoko. Saka vaitomboya vachitochera futi Manyenya kunoko. Tave uku ndopataingozva kuti nzvimbo iyo iya. What a hit. Saka pamangoramba muchingoramba muchipilota muchifamba more than 10 kilometers to 12 kilometers then muchiuya kuManyenya. Asi makazoshara kuti every weekend ndo pamunouya kuzochera. Ndizvozvo. Sei muchichuza kuti paweekend kana kuti soon after school Friday yai yakakomana zvikomana zvinouya kuzochera. Pamwe pacho vanenge vaitosarudza vega nekuda kwekunakirwa nawo. Anaka zvokudero. Yeah. Saka nyango ukashawa sadza asi unokwanisa kudya Manyenya. Unokwanisa kudya Manyenya. Atiende kuManyenya kwenyu. Manyenya ndandimazivi. Aditi. Kana atati chimbotiperekedza. Kana akatiperekedza tiweke sei. Ndakaona kuti anotekwawo. Muchokoto munomugaisa by the way. Hakuna michocho ndokati. Tedo neriviri. Saka ini otherwise Manyenya anowanza pedo. Oh, okay, hapana kuona. Oh, can't you see food? I wonder if you are going to you are going to Tambo ndepi? Oh, tutambo, itwa ndo tunyenya. Sasa unofana kutanga kuti ndinogumira inotangira papi? Patanangoendera pasi. Nange zimapamba papi? Oh, pakaoma. Yamuratidze parinotangira. Tisakaratidza kuti nyenya racho ndeni. Mukureza ndiwaya ndiri? Ndiwaya? Ndiwe rewe yeke? Chazaone kuti parinotangira chitambo ichi.
Right, don't do you. You are just here. Asaka ndikufunga. Uyakutochera watoona mtu wako. Azini vakanga. Ukangona wanotoziva kuti zvatoka zvakawanda. Pakaita kakuorera zveshu. Uchakwanisa kumachera. Chimbouya mutwini varipi? Uyu wamatisara kumota utouya kunoku. Yesu. Marabva papi? Abva ipo papa. Sembambaira wani. Mutwins. Unogona mbokuchera leo chitadza kuti mochera sei? Unogona kuchera nyenyerewe. Nemadzako. Kumana. Habudi. Apa nawo nyenya kuko? Hiri ngeni. So. Wana ni. Kama testa. Andizi. Ukutfola zviwe. Arovhurika. Saka iri nyenya nesei. Irarizi. Ishi. Chichimuntu. Isika chazivike. Wona. Saka ndo manyenya ya guys. Ichaiti kuti zvotigona testa. Andizi. Achibikiwe. Ichi achibikiwe ichi. Achibikiwe. Taura tinzwe. Watibata utsananguri. Achibvi. Saka unotangira papi chisingaibvi ndeiche kadi izvi. Achibvi ere? Chipi ichi. Chakata yela chibvi. Saka papa chachibvi ere? Unoibva. Wakomana kuto. Kenya zaribi. Buri babiri. Ko iro inyenyere kwa tutatoa mudzi. Iwa urumona. Aribi. Araba. Ungonza badiwe. Asa zongo wazanga. Aribi inyenyere. Minyenya kazi. Inyenyere kakura kudaviro. Sistema. Akabadzana kakotama ndikane. Doko kamnoena atiko kuzochera. Kama zosipanga ngope kadishike kuisa zvemi. Iro nakutsemuka iro. Iro hombe kaisi. Patira kuvurikira muzhira zvei. Bate. Izvi muregerei manyenya au manyenya au manyenya. Wasipagwa ere? Baba. Ekudya. Ayo. Wana maoko. Mukaka wamanyenya nzuru baba. Mamba vandapi? Izvi mudzizvi. Ndo mamba. Saka ukasapa ganana baba. Izvi. Ko zvotiudza izvo sei? Kukandaenda vapwa. Saka munochera akawanda sei nhaiwe uyu mukomana kuchikoro? Dzuru zadzinyanga pagrade. Mwoya nguvai? Yamakusense ndio. Kuti muchichera muchifamba muchitsvaga saizvozvi. Saka kuti mukwane munochera akawanda sei? Paketi ndokudi. Paketi? Iwe nemachekera mukuita mashoko kudayo so. Apa kuchera makafambwa nevamwe. Samune musina kufambwa munomuona sei? Pasina kucherwa. Saka iwo nyange ukaona wani chichanda ndoziva kuti chakatospreada all over. Motodero muchitsvaga mutoinda. Asi vanhu vekuno kwanitomala.
Nenhiri kusadi kuna nanavhata kwezo. Vandodzika kuno. Saka mukutopedzerwa shimbi inonzi chifimbi dzenyu kaini. Chero vasina kupitika. Vamato matengesa kaiwa. Cho Manyenya waya. Tachakangana chekuisira manje. Ene iwe isagare kuisira. Yesu. Ngopi? Yatise msaga. Chesa apa. Yatise zvikafu zvedu. Nani mamwa. Ari kuchikone sadza Manyenya nditi. Munodla sadza izvi? Kubika sadza wotobika wotola. Semuriwo. Oh. Kudzisa zvakawo. Norimira? Norimira nezvi? Hanzi? Hanzi norimira nesadza? Kuita senyama. Ziripo. Zvakawanda. Umwe kwande kupinda imi. Timu ndikusetere timu ye ndikusetere timu. Timu ndikusetere timu ye ndikusetere timu. Kumanyenya kwacho kwanga kunaniko. Ye ndikusetere timu. Unonzaniwe? Kumanyenya kwanga kuna dai ye ndikusetere timu. Kumanyenya kwanga kuna kevi ye ndikusetere timu. Oh mira wakadaro jimbo chera wakadaro. Sikusapota ndega. Timu ye Manyenya iyi oh ndikusetere timu. Timu kwa kuchera runzani. Zako uyu shingi futu tawana tutu timu ndikusetere timu ndikusetere timu ndikusetere yoga ndikusetere timu ndikusetere wetiti wauti uchire wauti chikuza uya kuno auwani manzi witi timu ndikusetere timu ndikusetere uchitamba zvisho mwana timu ndikusetere chiuyavo uchirewo tichitamba tiri kuno uya kusapoti timu timu ndikusetere timu ndikusetere timu timu ndikusetere timu ndikusetere timu. Kumanyenya kwanga kunaniko ndikusetere timu. Mira wakada jimba mira wakadero. Kumanyenya kwanga kuna kevi ndikusetere timu. Kumanyenya kwanga kuna tutu ndikusetere timu. Anonge mamwere. Cream of Manyenya. Aripo. Mawani. Saka cheese nokunakisa pakuchera Manyenya. Taurisa yapedo naye. Sawanengo paunouya kuManyenya unouya uchituka kuwana akawanda sei? Bhaketi. Saka bhaketi mola mazuva mangani? Vhiki muchidla Manyenya. Moenda nawo kuchikoro? Aiwa. Nizvi. Ukambosekwa? Unongosvika kusekwa chete? Kana vasingakusekei? Manyenya changa nonaka wanika matavi. Tarikidza tiboenda apo. Yauradzwa nematwins.
Nyenya. Oh, bata isa kani mwana. Uya John. Tata wana sofa. Ani. Obo wani dere. Nanga pera. Unotumwa tutiki. Bati papa nonga uyo papa ni akati kurei. Tambo mawana sasa. Futi mwana mama. Izvi mukazviravira tokonamo. Tatoka futi. Ndazviravira. Ndangoti tizapiya changamire ndio walikende tosora ndiri kumanyenya. Guys. Minge ingomatesta kuti zvaibve pava here kuibva. Zvopava? Zvopava. Warasa mvura izvo? Warasa mvura ubva wachekera maonyeni nematomatisi. Ndikazokudza here. Ndoda kunozviitira muchiona. Unoda zviputa? Wotenga mafuta, wotenga ukanga pako. Adona kazi. Kazi. Membe samaneta. Samba. Ya utoe pachi. 2 minutes. 2 minutes. Basa. Ya, kuno. Apa. Pesa, pakatuchiro. Kachuru pesa apa? Asi vanhu vari kuchera. Leo. Saka ukaramutsa mukuwedzera kuzuma modera. Chana netichi. Kana wada sina shauri zvakanaka kudai. All right. Niripi? Ya kwedi kunozila. Asante, ana wangu kwa kawali ya ndizi. Noise kuku. Ya baba shira. Ni mwana vile. Ndio kumtunza. Wakari mana Tichichera Manyenya. Oda uklas ade nyafa. Ini. Eu juro, grava para chega. Mumtuna yarbuji mbochi jana wao mapesa mmitani wao kuchagua.
Murikuvarova vese vachibudao kana here. Vese vaGogo. Icho. Cheka. Icho. Mukutini ndiri kutopisa kuse. Wakavanda kuseri kwakuti tachikutechera kuti tezvokwechete ukutsvaga ripi rawaona ndiripi rakavhunikira here hapana chuna riripo chibvapo ndichese kondikarishayi wakandishandisa chipazachisi ndochipaza ndisingamboitira chose uratoni ita hapana pakushandisa nauni ndikaona nyenyawo ndingafara zvipadza hazviiti izvi ndo zvipadza zvokufambisa nezvi uriwana sei kaka zvetokudanisaendione ipapo izvo ndotosakura dongo azvinhu zvako ndiro here nhaye wedayton iripo tambo iyi ndiro harisi ndibvisa tira tambo iri wrong handei kumberi usagarira po saka ndongochangasira straight apa ndikuchera ndakananga kuti iweke nangomongonanga ona buche atutokoro Mirai. akububuza ina namboona kana nyenya mashana na uye mucherewo aya Manyenya ari kubudikira pakati isa aya damburu aya saka tiona papi tutsvakepi Una dandana. ndikatirabadza ndikandichera ndibuma wani si ndiri kushayiwa wini vanokora kukata panhava varusvakata Manyenya hii pandadhiga ini ndadhiga apa ndashava nyenya uya ndikawana nyenya gaisi moona zvichibuda here zvozvo apa vanhu vandakurakura apapa ipapo nokuvara ipapa exactly ini ndohwa kuzoda gaisi vanhu vandandichitochera mutwinzi apa wana uma mwayo mira nimbocherawo chomwana ibvisai Manyenya ese iro wana ndako mutwini iyo yes baba yakala mazona baba tososo ndazovu kurisawo Nyenya iwe ndatogwadziwa pandandicherawo ine ndikashayiwa sakanyari muzasini panuwa kutonyengerera kanoda kuti ndikumatyora aripi saka ndikucheka sei gaizi saka ndikutangira sei baba shonomukuya padhizedhige chotenjomba recheiko iri Nyenya saka tidaona kuti ndimahwina sei iro Nyenya uko kuseri kwako sisoro ipi
Kusuri kwangu. Wakarasa huko. Harisi Sasa Iro. ndile leo. Iro. rimwe. Shoni wazo uyago chera opa ko shamwasa. Mango sokera jonu sinambo chera nyenya. Kapi. Wana naona simpamba ila nyenya. Nenda kufikiri. Wona baba sho nini. Kana ndoto ko. Ngora yangu ya baba tozo. Nyenya tazone. Dade ozo. Ichero. Tichichera. Mane zangu ava kesi. Sakata ombe wasi. Guys. Tenga mjabza ngora yangu. Ya bana manyenya. Ndikachera. Ngora kwaikaita umanesha mwe. Mero kusatwa mandoko. Apa. Chuya iwe oshoni. Chuya uchini. Kasa zedite jinti. Museke man. Naona manje mateko. Diga kwete kusakura. Diga, simzabaza. Anti simzabaza. Shonde ukunda hawo shamwana. Itaumisa. Newe, sikatashoka kwayekerere kuku embrace chaiko. Ngazokosa kana nyenya imwe mwari. Ipi? So tipe ibaza to mboiti. Dai. Sokudiga ho. Dai. Sonzo. Sakaukana kusina ibako kusadile. This one will be a man with the Katanga. Funny, we always have make with it. Oh, look at it easy. Put it in your and down a friend of it. Oh, we are showing. Most bad that day. Told Tanga, the same one I was out. Die. I don't know. No one tell Papa good about the order. Die. You don't need up there. I could go now, man. Man, better than my who are, man. Mother says you have a name at the crop is up. I will show dig up and take a it version here. Anyway, I said, you are Kumbo. I just want Kumbo. But Mukuta come here, but you're out of some guy, we am doing my stuff, my right. Na poesia, Machena. Machena nagi. No. Kama chukua nagi. Ye uku baba shoni side. Mwende. Kutusingia bali kama
Nanti bada ya rasha na mnyuu. Dai mila pun bada. Oh, no, kau ini man. Jadi tu nak kau main. Kau bawa sikit dulu. Ini tengah nasi tu. Kau tu dia yang mana? Mbosavana kuwanza kutomira vawane jira iyo mudzi vahambesaona mudzi wenyenya vahambesaona mudzi wenyenya vahambesaona mudzi wenyenya iwe vahambesaona chigwishu 2 minutes. Yakupera. 2 bars battery. Red got white. White. Because they go to the phone, it's fine. Ndiana sinamboita wakati mumwe asinamboita ichi Dayton. Anzi ndimwera kusiri. Dayton yambocherawo mutabeki. Ambocherawo Dayton tipatazoenda. Awanda. Wow, wasatochera na. Ndio wako wasatochera. Aniteka mimi. Okay, that's the last one. Who's the last people? Ipe kamera baba mwingine. Kombo bate hewe. Kobata mudze. Kwa uya mwacha aitelo. Chuya uiteo batiri la kupera. Chimbu chichinja nai. Kama bata nyenya osia omwoita. Nisema nini leo? Atobata. Baba shoni mauda uchera ka. Namo baba shoni wachera. Siapa vacheri batiri mupe baba shona tutanga nokuwana chamwana amwe acho amukufusira mateta yanzi anoita Iro washano. Aina black na chapan chawana ka gojo ka ada eso. Believe. No ni mambo ndo kwanda. Aya ma lucky shoes ana nipalaka. Ndio ambaye chawana. Osha mazao. Bora. Ndio. Kisaya.
Buruan siapa kan? Apa yang batu? mukuru wese agono gono anenge achisakura pemuna nogona kudhiga takuda kuenda manje Baba chana nomaziva manyenya. vachakanzi munomaziva manyenya Kudhiga kwa. Tichitevedza iye zvino tiri murwizi runodira munango ndoma upo tiri mapurazi mabhudhe ndoma akazara anoita munyasi megwizi makaworera muya umu saka anonaka chaizvo chaizvo. ko vana ava ndevekubhukurani Ava vari kubva kwamugudhura. bhukuri kwamugudhura Saka kune vanoziva kubva pamugudhura kusvika mupurazi mabhudhe panoitwa campsite yemasavadha ndopavari kuchera manyenya ipapo.